Damia pamberi pedali kama Mutasa. Shika chokwadi. Nzuri nchotara ndizvito. Ndichabatwa nemhosva. Ndikanyika ndibatwa nemhosva. Mwari batsiro. Mwari aribatsira. Pamberi pamusoro ivadari. Indauyo panapa nenyaya yangu yemwana upai warume watafa. Inozitavadzwa matimati. Ndauyo panapa nevarume vari vatatu. Wakarowa mwanangu. Saka vamurowa kudaro kuti chikonzero chakaita kuti wamurowa hadzi uyu akabudisira uyu banga uyu ndobvati ndoda kucheka mwana une uri disabled ndobva ndachimuta ndobva anzi akabudisira uyu banga achiti ndoda kucheka saka uyu ndobvati iwe unoda kundicheka akakawanda panapa muchitaura kuti muda kundicheka ndobva ari ndakachidhina ari kuti asati akanda chidhina ichocho uyu varume ivava ndobva watanga wabata mwana uyu watanga wamuchaya wamuchaya kudaro wakamurowa musi wa5 manheru kuma7 wamurowa wamukwadza vatatu vararena pano chandandiziya mangwana makuseni ndakazozwa ndadaidzwa uziye mutori mwana wenyu uri wakarara mumuhomba imbambaira pamba pomwambu murodhi ndobva ndaenda bva ndatora mwana vandana mwana Ziso unongobuda ropa Ziso ndakakwara ndobva ndakaenda kumashopu kuti nditsvage kuti vakarowa mwana wangu ndiani vatatsvaga information vatazwa kuti ndiwo varume vaita vatatu ndobva vakafonerwa tichivafonera kuti ine marowa mwana bhozi wangozi uchabatika panzvimbo wakabva watiza makusenisa wangosipo vakazapana uye akafonerwa akabvuma akati hehe iye nato lenati akafonerwa nemurume wangu akati hehe tizveshuwa tisitarowa chini mukomana takamurowa takasi takamurowa tiri inini nakaraipatika natafara ndobva kutawamirira tikati uya tisakuitaurani tiri pasape ndobva vauya wazvishuwa ndikati mune shuwa ere kuti mungarowa mwana wakadai akati asorei zvakatoitikwa zvishuwa ndikati bva marowa mwana wakadai dai akakutozai makanditaurira akati apakatokotseka saka ndikati ndakuenda kumapurisa kuti mwana unorapa akati aiwa ambuya musaende batitaurirane tionesane mwana tinorapisa ndobva taenda paprivate iri kwawatsombapo pana dokta dokta akasvika akati ina handirapipa pasina kuti mamboenda kumapurisa notiso remwana rakakwara ndobva takabva ndaenda kwadc vandasvika vandataura kwadc kusvikapo kwadc wakati ini mama kuati ndikati nduma wacho wabvuma mhosva asi wati tinoti nitotaurirana saka mundo kana muda kutaurirana isitakuku kuti ichiende muhofise mwana arapwe moti nimotaurirana saka ndakaenda tobva tadzoka taenda kubva pana dokta mishonga yechinyorwa wachitenga mishonga yacho tichiisira mwana vatanzi mishonga yacho tawatenga mishonga yacho vandakati saka muda kuti tidini mwana wati tabva wabvisa ma50-50 zvikanzi ndeyekuti mubatsirikane pamwana taro yabvaita 150 ndikati nyora affidavit obva vavanyora maaffidavit ravo inini ndine rangu tiwanekomera vakanyora vakati zvese zvichazoitika mumashure zvese tinenge tiri kuteedzera tiri kuita ataorati its okay saturday yasvika taenda kureview nemwana ndakaenda navo akatika tikati maunyatsonzwa chiremba kuti ari kutiimerera nestori mwana tasvika chiremba akangorora mwana akati mwana achafa akaona zvachose ndikati allright imuzapatika tadzoka andi mazvizura zvitaura chiremba kuti upenyu hwemwana hwese achafa akaona saka todii zvomanzwa kudaro saka tikakati azveshuwa mbuya inini izvi zvinotokodzera kuti tidini tiite something kuti mwana aone kurapa kati allright kana murudaro vakadini pakanaka chiuya titaurirane kuti tionesane kuti todini ndaiti ndikasvika ava varipo avangosikati papitins vangu varipo asi uyu waiwandoka uyu mai ake kudaimuona tosvika todini zvika uyu avotaura kuti lenadhapo ndadzoka kumba kwangu mangwana ndauya futi saka mati todini zvalenadhapo tikafamba mumashopu muya kana mumabhawa ari kumusoro mukamutsvaga munomona lenadhuya ari kwawawandiswa awakawapanda ndatoona kuti nyaya ine varume avaka tichazopesirana tisingachatowirirana ndikaendeenda hangu nachangamiri mutibatsirwo vadari panyaya iyi kuti waona kuti toona kuti tingazvingafamba sei
nyeyo it's a criminal issue. Iyi ndiyo inozi GBH, grievous bodily harm, which resulted in a permanent injury. Saka kana yakadaro nawo ndekuti imimi pamakaita makaita zvinhu musiri kuziva kuti zvamuri kuita handizvo pamutemo. Pamutemo wakomana wakarowa mupanwa ndafanira kunge makaenda kumapurisa, makanomhangana kumapurisa, wakomana wabva wadii wosungwa. Wakomana wasungwa panozodiwa medical report yadhokta yachiremba yekutaura kuti injari yaiswa pamunhu inosvika palevel yakati, mutongo wacho ndewakati. Saka hamuna kuita izvozvo, hamuna kutora medical report. Measures chaanozoshandisa pamutongo imedical report, and then the medical report ndiyo inozokuda kuti munonzi mimi permanent injury, compensation for that permanent injury ichi for loss of one eye yakati, loss of 2 eyes inonzi, loss of one leg, one finger is there, zviripo pamutemo wanopiwa mutombo. Saka imi muchibva ipanapa, muchibva panapa mumaenda paMutasa munoona assistant inspector choka ndiye memba charge arizo, munoona choka moti mabva kunoka wobva andifonera kana kuti mundifonera muna choka, then docket ropa ravhurwa wevakomuna wanofanira kuenda koti. Uyu mukomana anofanira kuenda kwadhokta poita medical report, asi uku chienda motanga maripota case yekuti wakomana wakanaka. Zvokuti makawirirana yes, makawirirana henyu zvafanira kuti wabata munhu ari kubhema mbanje wowirirana kuti bhema hako asi usandifuridzire mumhino mangu dzako. Munhu uya paunonga wakunakiwa nembanje yamanje kudaira mberi kufuridzirwa mumhino wobva aregera kubhema, wochitika zvichibhemazve iye woti handisina mbanje yacho. Pakanyorwa panokusungira kuti uite sei, kuti uti unofanira kunge achikufuridzira mbanje yebva chayo mumhino hauna, kana kuti chii. Mhosva inopedzisira yakutonga ndiyani yako, because zvakaita wakomana wakaita chitsotsi chekuita buy time, kuti mukomana wemarwadzo adzikire, imi mishungu dziite sei dzidzikire, wachitanga wakwawo. Izvozvo zvobva vachikuburitsira matrue colors awo. Saka isi kuti mhosva haiori. Muchibva pano chienda izvo muite zvandakutaurira izvozvo. Uyu mukomana anoda medical report, asi polisi muchibva pano enda muripote nyaya iyoyo yechii wakaita mwana. Ende kubatsiraiwo manje pamakangwara affidavit. Handinga muna affidavit? Yes, affidavit inochashandiswa kucourt of law as evidence yekuratidza kuti vanhu vakabvuma kuti tisu taita izvozvo. Handizvo abuya endai